Kuti tibate pekuti, can we really know kuti sabata racho nderiri? Okay, tatizwa rechinomwe, but which one is it? Yes. Okay, tichienda takadaro. Pastor Madzora, then Pastor Mzengi, you come in. Okay. Ini ndofunga kuti kana tiri very sincere. Yes. Ni Bible kuti tira kudzidza. Kwete kuti toda kutsvaga kukonesana kana kuti. Kuti tira kutodzidza chake. Yes. Andifunga kuti zvinofana kuoma. Okay. Kuti tizive kuti iro ranzizwa rechinomwe kana kuti kunzi resabata. Nderipi. All right. Tisina kutomboenda kana ku Google kana ku AI kana ku Okay. Iro Bible riri AI yedu. Okay. Rino jekesa. Na munhu averenga ake mbijana nemweya wokuda kuti asingamanyi. Nemweya wokuda kudzidza. Nemweya wokuda kudzidza. I like that. Because a teachable spirit. Yeah. Luke 23. Okay, Luke 23. Yes. Mutestament itsvaka. Mutestament itsva. Okay. Regai nditangire pavhesi ya 50. Yeah. Inyaya yakajairika zvikuru. Behold, there was a man named Joseph, a counselor, and he was a good man and just. The same had not agreed to the counsel and deed of them. He was of Arimathea, a city of the Jews, who also himself waited for the kingdom of God. This man went to Pilate and begged the body of Jesus, and he took it down and wrapped it in linen, and laid it in a sepulchre that was hewn in stone, wherein never man before was laid. And that day was the preparation, and the Sabbath drew close. All right. Preparation day. Okay. The Sabbath drew close. All right. And the women also who came with him from Galilee followed after and beheld the sepulchre and how his body was laid. And they returned and prepared spices and ointments and rested the Sabbath day according to the commandment. Chapter 24, verse 1. Now, upon the first day of the week, very early in the morning, they came to the sepulchre, bringing the spices that they had prepared and certain others with them. But they found the stone rolled away from the sepulchre. Yes. Atifana unge tichabvunzana mazuva kuti ndinozviziva sei ndiripi. The day after Jesus Christ was preparation day. Tafata tozona Bible even time yaari kutaridza kuti akafa kuti yanga yato close to the beginning of the Sabbath. Kwa kuma 3. Kwa kuma Sabbath rado rizodi. Rakuda kutanga. Saka musi wafa handiwo Sabbath. Musi wafa uso Sabbath. But zuva raiteera after musi wafa Jesu Kristu ndoraiva Sabbath. Saka vakadzi vakabva vatozorora vagadzirawo zvinhu zvavo but Sabbath rabva ratanga kwakuti hakuna kwatichaenda asikana. Sabbath ratanga according to the commandment. Rapera. Svikanzi zuva rakateera after the Sabbath rinotonzi panapa first day of the week. Vavaenda kugwa kuti vachinozodza vakatowana Jesu amuka dombo reradi rakunguru. Saka munhu ari kuda kudzidza especially ndakatarisa kuvateereri vedu anoda zvekudzidza hafaniri kutombonetseka kuti ndoziva sei kuti nderipi because izuva riri pakati pemusi wafa Jesu nemusi wamuka ndozuva resabata. Saka nyika inenge yose inotenderana kuti there is Good Friday musi wafa Jesu, kozoita Palm Sunday musi wamuka Jesu, kana kuti zuva reEaster rekumuka kwa Good Friday. Yes. Okay. Saka vanhu nyika inenge yose inopemberera kuti Jesu wamuka iri Sunday. Haizombofi yakaitwa iri Tuesday. And ikara zuva rekufa kwa Jesu kunzi rinzi ranga iri Monday. Nyika inenge yose. Saka Bible riri kuti in fact some Bible translations anotongoti early on Sunday morning. Vakangoita kuti zvive pachena. It was late on Friday. And then over azoti early Sunday morning. I think vakaita sana Good News. Anotodudzira achidaro nekuti hazvina mhokano. Hazvisi zvinhu zvinonzi nevanhu muri kutaura zvinhu zvekupi.